Cool looms as Mnangagwa fires comrade Blessed Geza. Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvakare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu, channel yevanhu, channel yemhando yepamusoro. Panapa patinobudisa nyaya without fear or favor. Nyaya dziri kuitika muZimbabwe iko zvinezvi inyaya dzisina kumira zvakanaka ende vezhinji vari kutraya kuda kunzwisisa kuti chii chikungange chiri kuitika. Ichokwadi muri yeZimbabwe kuti Blessed Geza vari kunze vakadzingwa mupati yebato reZANU-PF. Department ravaishandira ratingati iro decision making board ndoma vakanga vari imomo kubato reZANU-PF, saka vakabviswa ende munhu akanga ari imomo ari kudeedzera nyaya iyo avo vanotwa Patrick Chinamasa ndo vakabuda vachitaura kuti zvoni zvaitwa navaGeza hazvisiri izvo zvekuti vanobuda vachidhimanda kana kuti kukumbira kuti vaMnangagwa vanzi vadzingwe basa kana kuti vaMnangagwa vanzi vasiye chigaro. Zvinhu izvozvo muri yeZimbabwe zvakaitika kasi kekutanga zvakamboitika kuna ana Douglas Mahiya, Christopher Mutsvangwa naVictor Matemadanda vakambodzingwawo pamazuva akange vave kutaura kuti zvoni vaMugabe vakura ngavachisiya basa. So iko zvinezvi tiri kungoti inhoroondo iri kungozvidzokorodza pachayo ndo maonero atiri kuzviita mabudiro ari kuita nyaya iyoyi. Saka kureva kuti kana iri nhoroondo iri kuzvidzokorodza ndo pari kuzotaurwa nyaya pakunzi zvoni pari kutaurwa zvinhu zvekuu iri kungonzi kuu iri kuda kuitika, asi kuti unyatsonzwisisa kuti zviri kubva nekupi zvichienda nekupi unoziva zvinhu zvinotaurwa nemaZimbabwenzi hazviperi. maZimbabwenzi vanongotaura zvinhu chero kwavaswera chero vasina, but mastreets ndo zvaari kungotaura kuti zvoni pane vamwe vari kutaura zvinhu zvekuu kusazivawo kuti ndiani ari kuironga kuu yacho. Pamwe tichidawo kungovhundutsirana munoziva zvinongoitikawo nemaZimbabwenzi vanoda kuzviita vese vanenge vane information. So that is the current situation iri kuitika iko zvinezvi. Inini mhuri yeZimbabwe kana uchinge watondiona kudai so tatoonana uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF. Kanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane nyaya panapa hatisi kuzomira. Blessed Geza ari kunze abviswa kubato reZANU-PF racho ende maZimbabwenzi vakawanda vakatanga kufarira Blessed Geza mushure mekunge akunzi zvoni abva kuZANU-PF paakatotanga kutoita against ZANU-PF nekuti vamwe vaitaura kuti zvoni zvaakutoita izvozvi zvacho zviri right kuti panzi parikuda kubviswa President Emmerson Mnangagwa, asi tingatofarira kushanda naye kana asiri mubato reZANU-PF nekuti vari kunzi hatichade kuti munzi mubvise ZANU-PF muchiisa ZANU-PF sezvakaitwa muna 2017. Saka iko zvinezvi kureva kuti mhuri yeZimbabwe zhinji kana kuti vana veZimbabwe vari kutocelebrata more pavari kunzwa kuti Blessed Geza abviswa kuZANU-PF nekuti chisiri kutodiwa zvamuchose nevanhu veZimbabwe ibato iroro racho reZANU-PF. Ende makaonawo zvimwe zvaitaurwa na Knox Chivero pamusoro pava comrade Blessed Geza pakaclip kavakabuda achitaura paya zvinotaurwa zvipere. Vamwe vari kuzobuda vari kutotewo kwabuda audio ya comrade Blessed Geza zvinenge zvichitaurwa zvekare hazvipere. But muri yeZimbabwe regedzai tione kuti nyaya iyi payave iko zvine zviri kuitika ichaperera kupi. Kana uchinge wasvika pana pari first time yako panonzwa Kulian TV, one channel inobudisa nyaya zvisina kutya kana kutenderera. So zvakakosha kuti ugare watijoina toramba tichikupai maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Muri sei Kulendi, muri sei? Ndonzi Joy, ndakambotumira message yangu but hamudzierenge zvenyu. But I want to say izvi zvataurwa naMnangagwa kana zviri kuafekta vamwe vavo vechiveteran vanenge vana Geza toti vobva vati okay, we are putting this to a halt. They are no longer pushing Mnangagwa out. This has got nothing to do with the citizens of Zimbabwe. Isusu hatisi ma-war veterans directly although tiri. But zvinoda kutaura ndezvekuti iwo ma-war veteran ari kuretrita akaretrita hatiti aretrita. Wopuwa dzimba zvima-one room izvo, wopuwa mari woisirwa maboho. Itrip nice one yavagadzirirwa iyoyo. Vachaisirwa poison mumabhoro vanofa vese nehama nemhuri. Vanosungirwa dhoo usiku vosuffocatewa mutuma-one room itozvozvo vese, so that hapana
because vantu nerecord vachaita record kana vavaisira mabhoro kuti how many war veterans do we still have vachiri alive vavakirwa zvinhu. And Mnangagwa is not afraid of losing pakadai apa because he's protecting his legacy and his children. So this is how they are going. And figures like Geza Atiti are retreat. Ndototyira wangu Chigodora uyo kuti vandomisa padeath row. Wamva wangosa kuti pasina wachanga achitarisa wanzi ngaaite deputy president. Aite president angari deputy president. Chigodora vanouraiwa. Vanagesa will eliminate, and more comrades are going to die. To make sure that the army is only full of Mnangagwa family and those who are loyal as much to the crocodile. Saka, in short, ndiri kuti kana macitizens tatine kunyunyuta kwatinako kuti ezvino zvanhu vari kupuwa vari kusungwa nemacardbox vanorwara vanenge vaita maaccidents. This is a disgrace. Isusu hatimiswe chinhu chedu nekuti mawar veterans aita retreat. We still have to work our way forward as citizens who are not happy, who have got grievances. No service delivery in the country. Hakuna mvura, hakuna matoilets ari kurana, masewage ari kuputika kwese kwese, no collection of refuse and many others. Education system is falling, as the health is also falling. Amen. Kwatiri kuenda chaiko chaiko Zimbabwe yatokutovharika, kuvharwa kunge kambani. Makambani mahombe akatovhara. Looking at it, we look at it, takaisa image yaGeza pamberi, or takabvisa image yaGeza pamberi in case he can rally with his counterparts, change his mind. Uyo anonzi munyoka yamabhunu mungwarire project iri kutoshandiswa kuti mutadze kuona zvakawanda, musafunge zvakawanda, mufunge kuti there is something going on. It's just like Siyana ainzi Jukwa uyo, Siyana inaye uyo, ende mukatarisa zvimwe zvaanotaura zvinenge zvevana vadiki. Siyana inaye uyo. Thanks.